maybe mandibvunza mibvunzo ingati mishoma but ndoda kunyatsoexplaina mashandiro atinoita. Isusu takatrainwa sema-sex workers tive ma-PhDs muna 2020. Tiri kushanda nema-caseloads edu, tine ma-caseloads form edu atinoshanda nevamwe vedu. Tinoenrolla vanhu 25 vatinoshanda navo ma-sex workers. Zvatinoita mukushanda navo vanhu vavo, tunoenda kwavari sezvo tinenge tiri pabasa, tinowanzoenda kwakasiyana siyana. Saini ndine vanhu vandoshanda navo, ndoshanda nevanhu vakasiyana siyana. Ndine vasikana vanoshanda pabhawa panonzi pa263 muno muBindura, vamwe vadiki. Saka panguva yandinenge ndiri ikoko, pandaenda ikoko ndo panguva yandakataura navo ndabva kutraining kuti tine program yedu yatinayo sema-sex workers yekuti tipote titarisana utano hwedu kuti hwakamira sei, tichiona ongorora kuti tinenge tichedzera zvinhu zvedu zvese utano hwedu zvakakwana here. Saka tinenge tizoshanda tinonyorana pacaseload redu, tinozoita tracking form rekutrekana ratinenge tichishandisa kuti bvunzo kuti munhu zvandakataura naye kumashure akazoendere kwandakamurifeya kana kuti kwaakaenda. Saka ndine register rangu revanhu 25. Ndine register ndakabva ndagadzira platform WhatsApp group rangu rine vanhu 25 atinenge tingotaurawanika nedambudziko nedzimwe nyaya. Saka pavanhu 25 ipapo tinowana vanhu vakasiyana. Seni ndoshanda nevechidiki vazhinji vandoshanda navo nevandakaendoda vadiki, ma-sex workers vari vadiki, ma-below 25 kazhinji ndova ndinavo. Saka ndine ndichibvunza kuti kune vamwe vanodhakwa stereki, kune vanhu vaunorara navo here usina dziviriro, unodhakwa madrugs, unonwa madrugs here. Nendichitika pane rimwe fomu ratinoora ndendichitika rachiona randichida kumbireka namapedza ndichiona. Ndiye ndine forms achona andinenge ndinawo anobuda. Makatarisa iri kubva ku1 kusvika rinosvika ku10. Ndakataura naye topic ye-HIV kana ndakataura naye nezvemacondoms, ndinenge ndichinyora uku kwachona topic discussed kwandinenge ndichinyora kuti ndakataura naye nezvei. Tichivarefer panapa panoya sisters clinic inoitwa every Friday inorapa ma-sisters. Saka vamwe vanogona kuti ndirikunzwa kuvaviwa, ndakataura neclient condom rangu rakaputika. Unobva utomuti akwadi kuenda kuchipatara muswe Friday kusisters clinic unotariswa kuti. Saka paanodzoka ipapo anogona kutodzoka mwachitokudzwa kuti gogo ndazotestwa, ini ndabatwa ndiri negative iri kana kuti positive. Saka kana ari negative ndakutobva ndatotora imwe step nendakutotaura naye nezveprep kuti enda unotora kowadi kuenda paprep nenda kutotaura naye nezveprep. Also kana kudhaku vamwe vanhu vakwanise kuya sisters clinic angoti handidi kune kwakazara vasikana vakawanda, togona kumuudza kuti enda unotestwa kupi kudhaku. Zvakafanana nekuti cancer screening, vamwe vasikana tunoshanda navo mumo mwanogona kuti ndakaenda kusisters clinic ndakanorapwa ndakanzira ndine STI, but zvine pane zvandakunzwa ndikunzwa kunge chibereko changu chikuramba chakabumba, tete akumuti enda kuhospital, chamurefer kuhospital. Saka vanhu vatinoshanda navo zvakafanana nekuti munowanika zvakawanda, matambudziko mamwe akawanda. Mumwe munhu anogona kutokudza anenge aine mwana asingaende kuchikoro kuti mwana ari kungotenderera munharaunda waakutosiya. Tinokurukura futi nezvavo tichidzidzisana nezveizvozvo kuti kwasikana madii kudai kana zvinhu zvikuomerera kudai madii kuenda kuoferi techingovarifeya kunhu kwatinenge chiziva kuti uku ndokwakananga nekwakati. Kune vamwe vanotonetsana kuti anogona kunetswa nezvikomba kana kurohwa, but munhu iye anenge asingade kumusungisa, anenge achida kungoti munhu asamite zvaanomita. So muchiko wadi kuenda kuVFU wambonotaura nyaya yako kumapurisa mambogadzirwa kwamwana kashedzwa maybe akatsurwa zvinogona kuita. Saka ndiwo mashandiro atinenge tichiita nawo mukushanda kwedu imomo. Vamwe vasikana vanenge vatotaura kuti zvechokwadi maprograms akaramba achiuya kwatiri akadaro isusu hatisi kutombodawo kuti tiite izvozvo. Vamwe vanotaura kuti nyaya yenhamo, vamwe vadiki chaivo vanenge vachigara vachichengetwa nevabereki, mastep mothers kana manana step father. Saka kugara kwacho maybe kunenge kuchivanetsa. Saka hanzi vanozopedzisira tatiza kudzimba taakugara kunoko vachingoita basa iroro. Saka ndo mashandiro atinoita nawo. Then parisk tour ranga ndichitaura iri rine assessment tour redu rinototaura kuti group kana taakunyora kana tine vari vadiki vari below 25 ndinotonyora kuti ari below 25. Mumwe anenge achitori munyowani zvokuti vamwe vandotoshanda navo izvozvo nditori nevanyowani vamai anotokudza kuti ndine 6 months 6 months asadza tombokwana ndakatotiza kumba izvezvi chichimararamira anga ndichiita. Saka ndinobva ndanyora futi apa
risk yake kana ari pa high kana kuti pa low nechitoona kuti uyu ari pa high risk uyu ari pa low risk because mumwe pazvese anogona kunge zvese achitozviita achirara nevanhu maclients kana kuti adarika 10 vamwe achitorara navo futi vasina kuprotect saka anenge ari pa high risk iyo ndo zvatinozonosubmita mapapers every month tinoendesa kunational aids council sema-PH caters. Saka machallenges atinosangana nawo patinoshanda navo ipapo mumwe anogona kutokuti asi zvekuda kungotinyora here kuti muite mari nemazita edu taneta nezvekungonyorwa izvi saka unogona kutoramba wakungonyengerera kuti unenge uri munhu sa-PH cater akatrena uda kushanda nevamwe vako kuti tive tine good behavior change. Zvakafanana nenini izvezvi ndaingoita zvekuti kune mafaro ndokwandaenda ndozvamaitiro mashandira ndaiita ndichingobuda ndichienda but now ndakatoenda Mwari akandishonyasha ndichibva kutrenwa ndakabva ndatongoroorwa ndagara ndine vana vangu 2 ndakaroorwa nemurume wangu ndichonyerana saka PH cater handisiye because nenda kunyatsokansela vanhu ndichiziva zvazvakanakira nekwaunopedzisira waita sei wasvika ndozvandinoti ndozvandinazvo. Pane vechidiki vandiri kuona pane vati hawanoita kunge vadiki asi wahombe pane vadiki chaivo tiri kukumbirawo kuti mumwe mudiki ambotionesa kuti chakamuunza kubasa iri chii chero kada kusataura zita chero kungotaura kuti chii chakakuunza kubasa iri. Tuma below 25. Anyatsoya. Imagine your privilege, man. Asi yenye yoshanda nechidiki vamwachona ndotamba nanadiki anofamba zvisexi vana vanenge vana vanotogara nevabereki but vanenge vachienda kumafaro zvikanzi kukuenda kuti maweekend aya mafriday vampota vachitiza pamwe chitiza tese chienda pamaganyana chienda zvidi kunofara ndandonyanya kushanda navo mashamwari kubhadhara vasati vanhu vachiri kuda kufara chete vachiita mahara but iwewe une zera here revarume vaunoti ava vakurisa ava kana kuti unosarudzwawo wechidiki here kana paunenge uchiita basa? Inini hakuda kuzoita zveboyfriend ndine mukomana. Okay. Handina vandoti uyu asi ndine mukomana wangu nditi uyu mukomana wangu. Asi vamwe vangu vanenge vachida kugocha. Boyfriend permanent? Ine mukadzi here kana kuti chii? Natori mukomana. Okay. Asi matanyatsodzokesera munozoonawo vamwe kusaidi asi semunhu wangu asi pa3 pavo vanenge vane hwani vanenge ichida asi vese ava zvavanenge vakumbira unongowapa? aiwa vasi vese hwani pani 2 vanenge pane hwapani 3 pane hwani vanenge vachiti uye ukamudza kuti kuda zvakati anokuitira zvise achitirwa nomwe kozoti last saka kana vari vanokwanisa kuita zvaunoone ndounokwanisa kuita zvavanoda Alright, wait up. Ko umwe wechidiki pane mwasi ari kuratidza kuti zviri kumunetsa zvokusimuka asi ari kuda kutaura chingotaura eminononzisiza senkosi ndiri ndine 19 years ndiri pure educator kuno kuchipanze
zvinoitika ndezvekudai ndine mwanasi saka basa redu ratinoita ini ndinobhilivha kuti munhu ndiwe wega unodepend kuti uri kuda mari cause munhu kana nditori kana patouchline akanditi ndine dhola au wakaramba dhola wakamuti kandikuda $10 anenge achitoti but what special about iwewe kuti vamwe vese vari kuda chi madhola but iwe uri kuda $10 saka munhu ndakatokuona kuti wega ndionongozvodzo chini price yangu mari yakati saka inini zvangu handibvume dhola nokushanda kwandoita plus at the end handitoendi patouchline zvetuti kwandinotogara vandototi havatozivi kuti ndiri sex worker ndinoshandisawo foni pandofamba ipepe vanenge vandifarirawo ndovapa chifoni nhano ndokushanda kwandoita tichiendawo nzvimbo dzakasiyana siyana. hamusangani here nemaproblems ekuti pamwe waunenge wapa inini phone number ini ndakufunga kuti wagirlfriend tikazokuona wakufamba neava ndakumutsa jambanja kuti ko sei wakufambidzana neava zvinoitika manje ndezvekuti munhu paunondipa phone number handitinobva tabvunzana zvese madetails ndokukupewo ndipapa madetails api ekuti unogara kupi unowanika kupi nemurume here because munhu anotokubvunza senini ndiro wechidiki handiti vamwana ndogona kuti vanyebere kuti handina mwana handina chi murume kana kuti ndinotogara ndegana nasisi vangu ndendichingoererana ndichiona kuti munhu andotora naye ndiani because kune mumwe munhu wekuti ndakamudzwa kuti ndine mwana pamwe ane 20 years akuti wamunhu mukuru saka ndindendichipo information zvichienderana nokuti ndikutaura nani because ndendishora mari yake saka pane munhu wekuti ndakati uya anenge ane mukadzi ndogona ngoti akuti ndavoid time yake kuita kuti ndione vamwe vasinowo vakadzi ndogona kumudza kuti tiri pamurume but aundifone ndisina kukutanga panenge ndakumudawo kuti ndakuda unogochawo plus ndakaomerwa ndobva ndaita se ndofanira mufonerawo ndakaona kuti ndasani ndamunhu wandinaye ndokufamba saka hatitombosangana. Okay. Alright. Iwe wakakwira bhazi kubva kuMandebele Matabeleland. Ukauya ukapfura Gweru ukapfura Harare. Ayo zvinoitika manje ndezvekudai. Munhu anditi ukaita sex worker munzvimbo yawakakurira auite mari. Bosi pano pamwe pacho pekuti panogononzi pari kuya kana kuti muimbi mune vanyarikani vavakidzana zvinodzikisa. Saka manje inini ndinotoya kuno kuti ndivatorere maclients avo zvine confidence because handizikani kana kaita zvandenditoita kuno kabhanana konserese anondiziva because ndine self-esteem yekutoti ndikutodawo paari kutora saka manje umu ndokunosanganawo nababa wangu tiri mubhawa zvino saka manje kune vanhu vanenge vasingatomboziva ndozva zvakanakira asi risei business semunhu akabvawo kune sitora aya kwandiri zvangu zvira because ndendichitochengetawo chimari tongotendawo neorganization inongochingonyimbawo kuti ndiri PhD machemberi manje hazo zvinzisa kuti PhD wakutoti ndoshanda pachikwaridzi kliniki zvechaona ngwari employed inini manje kushanda kwandinoita zvandambotaura ndimire patouchline zvotuti ndimira patouchline ndenge ndine vanhu vangu handiti kuti anogona kutokufuna kuti nhasi ndiri kuita siyande kwakati patinoenda papainde ndichitodyawo chibhengi ndichitogocha pandinonzi wotenga kana kuti drink rakati ndobva ndataura nodhono ndaita pocket money and then munhu adaro pandozoraraona ipepa ndomuchajoma rakaona bhozi ndianenge anditsvaga handite zvokumira patouchline zvezvi zvotuti kwandogara kazhinji apa tozotinomira ipapo plus one kumaclubs kune ma263 kunonakidza kunouya mhiri manje 263 kunondodo mabhebi chaiyo sesisusu saka pandinoendawo ikoko nendingotaura kuti chirungu baibai ndinonaike b saka ndichivanyebera kuti ndiri student ndichipabhisa vanobva chibhebi saka manje unongoshowa nomariri nani pani kumira patouchline because taura chokwadi mazuva anoka madhodha like kuno kumakorokoza havasinyanya kune operation vanoda masex workers kazhinji makorokoza saka manje patouchline hapana mari pane kumaclubs utungosengerera so okay chichakaita kuti 89 mufunge zvokuita sex kazhinji zvangu ainini hangu kutaura chokwadi zvekuita sex work I think kuti zveshamwari zvezvinhu zvekuto unongoona shamwara kwachidaro bva akudzi at the end ukazvitesta mhene spirit yo wakutongozviitawo zvokungofurirwawo neshamwari nekungochivawo zvemusikanzwa zvekungototi tichingobuda kuti tichienda kuchikoro tichiendawo kumabhendi ufa topedzisira kutongofariro zvekubhendi
kuti manje tichizviitira pamba sezvo ndinenge ndatova nemwana hapana achandibvunza kuti akura nechimudzi munhu ane mwana ndinobva ndotangoti ngodaro. Okay, ukabvunza kuti unoita degree rei unoti rei une raunoziva here degree pai unongonyeba unowanzonyeba kuti chii ndikuita masters. Okay. Mataurira muri kuita iye zvino nyika yakanyanya kutarisana nenyaya yemadrugs. Imimi muri kunzi hani mati dzimwe nguva unotobata client kuti handi waona kuti zvinhu zvakatiomera. Muri kunzi muri kune zvamuri kutora kuti muite zvivindi ishuwa here eni muri kutora chii? Zvemadrugs chokwadi kune drugs dzikushanda ezvinezvi sevana vanoshanda navo nditone vana 3 ndine vana 3 vandiri kushanda navo vane 16 mwacha ne18 ne20 vari kuputa nonzi guka dombo reri riri kutengeswa reri mutoriro vasikana ivavo ndo zvavari kuita ndo drug ravanoshandisa iroro saka vanoti mavanenge varimomo vanoti drug rora urari unogona kutoita 6 days wakasvinura kana 7 days saka vanenge ane chivindi kana uchitotara naye anogona kutaura newe nene kuti ndiwana anogona kutaura newe akatota saka anenge akatarisa achitaura newe anenge ari ignorant kana zvaafunga kuita panguva endo zvaanoita zvaanoita saka ndaitombomubvunza ndichiti ko iwewo kana wadaiso feeling unenge uinayo here anini ndo zvandotorishandisa kugara ndogona kutorera nevanhu vakatowandisa zvekuti darika kana 10 yamukundiudza iyoyo pandaitaura naye ndichimukadzira ndichinyora ani 10 yamutotaura iyoyo kana ndakada inotogona kutodarika ko mari yaunozobata kana wapedza kuti izvozvo andakaona kana daundirovesa dombo iroro ndotorida dombo ndotongoroeswa dombo totongorara zvotopera zvakadaro saka drug inonzi guka vamwe kawanda vamwe vanokuta mbanje havo vamwe vanoshandisa broncli brongoreri but drug ranyanyoipa ezvinezvi kukunyanyoshanda ndereguka because mumwe musikana wachona atori nemwana anenge mwana akadiki anenge achitombembereka nako kuguka which means iye anenge asingarari saka kuroti overnight ese mwana anaye pemwe maybe anemutosvinura because hama yako kana vakasvinura nokugona kusvinura saka anenge achiabusa mwana. Unozoziva here kuti kondomu rinopfekwa sei wakarohwa kudaro neguka rakweko kana kuti munhu wauri kurara naye atomboripfeka here? Ipapo mai ndopa kuti tinotada kuedza seisu zvekusemapHKTs tinotada kuedza kuderedza because ava ndichitangotara navo vakatobuda pachino kuti zvimwe zvacho nende akutongoita chivindi chekutongorara naye nyangwe ndakadaro ndisina. Ko female condom kuvakurudzirawo here? Because kana akadaro at least akakwanisa kuti female condom raanogara akatopfeka kudhara. Vamwe tikutaura navo nezvaro tikuvaudza. Kana akamborishandisa here apa kana kuti anorifarira oro anoti ndorifarira sema clients haaridi tiri kuti ine female condom. Tofunga vasati vapindura ipapo vasukura vandiri kunyanya kushanda navo zvakanyanya. Pane chinhu chatikaongororawo seGAPP tikaona kuti riri kugona kuita sedambudziko kufemale condom because masisters kazhinji vatora vanwa doro because kazhinji vanenge vatomwa doro saka pavanozopfeka female condom paya pavanozowana client female condom harisi kuzoshanda seprotection because baba vari kuzoenda nepasaidi nokuti female condom riri kuda munhu anoridirecta kuti ripinde muburira saka vazukuru vangu ava vari kuzorohwa yeke ivo vachifunga kuti vaita sei vaprotect saka pari zvinezvi zvakachitariwa mafemale condoms aya zvavachicha vashandisawo vari soba asi pavari kutoona kuti vatoka kubasa takutokurudzira kuti hanga pachitongomekwa shuwa kuti pashandiswa rababa because female iri rinenge ratongopfekwa asi ratongovabepa dzisina miniji pavari vazukura. Philip ongwene mtu. Okay, ndine two mapasses. Wekutanga nokuti pane akambota patouchline obva asangana nehama yake kana munhu anoziva. Then wechitu ndikuona kuti makawanda pane competition yakati wandei. Zvinofamba sei vanhu vanopesera vakushandisa mishonga yekuti iye anga ari vanhu vange vachiuya kwaari munazvo izvo. Pamishonga
Pakusangana nehama kusimbisa business. Ariseni zvangu ndakamboenda kumandari wenyu. Sorry, tokuda kusebene mbichana. Ndakamboenda kumandari wenyu. Tasvika ukoko tichiita basa redu ndakatakurana nehama yangu ndisingazivi. Ndobva taenda kurumu kwataienda. Saka tasvika paya akazotanga kundibvunza unogara kupi, ndakandigare kuno chichichi unogara kupi, ndatsanangura. Munhu uyu akandiziva ndaiva nditori mai kwayo, asi tasati taita seko taita zvedu. Ndobva atoti shemu ndikati wechii zvanzi muri mai vangu kwemimi ndima anobva tatotsanangurana. Azongonditi amai torai zvenyu mari nandapiwa kudhara, torai zvenyu mari. Ndakazoka ndiraudzwa biyangu ndikatosikana zvandasangana nazvo zvakaoma bva ndavatsanangurira. Kozoti nyaya yemushonga yatiri kunyepera namavhu nemushonga tinotsvaga zveshure. Kumunamato futi tinotoenda futi zveshure. Uku basa kwedu kwakusokuenda undokuenda kuchechi. Tinosangana nevanhu tinenge takasisa zvakasiyana siyana nokunetsa kupita mari. Takatonzwa kuti kuna gogo vakati vakugona totonopiwa togeza toenda. Kana kuti kune muprofita chaiwo unotomupfugamira utomudza chokwadi kuti ndivhurewo manza yangu zvinhu zvakamira zvakadai zvakadai zvakadai, anotondipa dombo nditonogeza enda kutachira zvotoshanda here. Zvinotoshanda zvekuti unotoenda kumba neclient ugodzoka umwe aripo. Kozoti takaona kuti panapa paita musikana ari kungomhanya isi takamira, tinotosvika nguva futi yekuuya nesauti kana chifumburo yezvikatomwaya futi nzvimbo yatinaa Konyora dzamunotemerwa dzedzi, nyora dzevarume hanizotemerwa pai dzako dziri pe nanga ndinanyora bandida kutaura kugozi ndinasisi vangu vanenda kubva vakatemerera nyora maoko neapa pakati pebvudzi neumu nepazasi pegufu nekumusana nepachest pakati pemazama vachiti ndichitovabvunza nditi sika kana muchitemerera nyora dzinenge muchidisvika nzimi nyora idzi ndodzitemerera vanodzitemerera vanopiwa votemerera but hanzi havasangane neumwe munhu kusvika vasangana nemunhu waanoda. Hanzi munhu iyeyo vanenge vachida the moment yavanosangana naye munhu iyeye achingotsamira apa hanzi ndokunamira kutoita mushonga wachona zvekuti havafe vakasiyana. Kuti umwe futi mushonga ndakaona vane kamwe kabhodhoro so ndichivabvunza kuti kwakabhodhoro kepamwe nezvo zveblack zvazviripo zvikanzi ndakapiwa neumwe musikana musisi wangu anogara pamaganyani svika ndakapiwa neumwe musikana so kati mozvishandisei. Hanzi munhu kana ane mukadzi wake kumba vanotora vaspray vanoda nemunhu ane mukadzi wake vanotora hanzi ndoisa mumaoko vakatosanganisa necooking oil hanzi ndozora kufesa achizora kufesa achitaura achitukirira achitukirira achisiyana nemukadzi wako ini ndindakanaka hanzi zvinobva zvaitika ivo vanotozvibhiliva because vauri vanototi zvoitika. Murume wachona ari kumba kune mukadzi wake vanobva vayanetsana vaona murume uyo abva atosvika koti zvimwe futi zvawakamboshandisa asi izvo zvawakabva unorohwa hadzaonela takapiwa achiti ndeyekugeza vatomira nevamwe vana gogo vanotouya pamba pavo vachitovaona vapiwa kubvaita kubva vanhu vageza noti vakageze ndeizireka kuti vakatadza vabvaita kubva vakanorohwa. Nofunga tiri panyaya yemushonga yo ndinoda kuti nhaiwe unonzwa iwo kuna sisi unonzwa kuna sisi une 22 une 22 panyaya yemushonga yange ichibvunzwa neclient inomboshandisa mushonga iyai toti masuwo kuti zvireruke yekutodzora iyai munomboishandisa here ende munombotaurirwa here tsaona dzamunogona kusangana nadzo pakushandisa mishonga yechivanhu yekudzora ofisi? Tiri ipapo pane mishonga yakasiyana siyana kunge nyora imwe yacho inoita kuti mirudzi yeplus ukarasanganawo nemurume anonzwawo test yakasiyanawo so that anonamba achikutera. Kwaita mishonga yekudzora inongoita kuti nyama dzidzoke nekuti varume vazhinji havadi panhu pekuti anongosvika achingopinda
saka anenge achidope kuti anomboita sei anombotambudzika nokuti analidzwe nazvo saka inoita kuti iwe ukashandisa mishonga iyo anokutera pane paanozoido pane mumwe achingonosvika chinonopinda aanzokunakidza kwebonde zvinoitika mani ndezvekutiwo ukangonzwawo kune munhu waanogona kunge mazuva ano vanhu vari kungofamba kubva nzvimbo dzakasiyana-siyana but zviri riski mumwe unopiwa zvidhonho nekuti kunoku kubhindura kwana nabuku anotofamba mastreets ane mabhegi saka zvinenge zvauda kuti unozopiwa wekurowa sasisi vauri zvauda kuti ungotiwo ngoendo kune munhu waunotrasta waunozwa plus mumafamilieswo unogona una atetiwo kana ambuya vamepezvo vanenge vachingokuwa uchishandisa unoitawo maswipe maswahili like kazhinji kacho vanhu handiti vanohora anogona achikudawo kesha aiwa pamwe anohorawo ekukesha kana kuti swahili unongopiwa kadi racho chingoswaipa ushikana uchinonoa kana ekukesha inotenga mabhizi kuri kutaurwa nyaya yemariski associated hauna kupindura kuti mishonga yamunopfeka iyi muchifadza customer munoziva here kuti ine zvainoita kuutano hwenyu nhanya yemishonga iyoyi tinoti malubricati atinawo tinofamba nawo nokuti takatositanda vasikana vanodhura saka tine tumalubricati jeo tokuti munhu anozora pakuita paipo kuti kondom harizotsemuka nefriction because vasikana anongari pagomhanya tsvaga mari hapana ngoye romansi saka makondom aitsemuka saka tane malubricati jeo totinoti tiutotesa kana tikubazii konya dzekenza dzekuti mishonga iri kuitisa kenza imi muri kungotsokera chete nhasi waona wemashizha mangwana ipauda mangwana uri kugeza nawo chii muri kunyatsodzidziswa here kana kuti muri kudzidziswa asi muri kukoshesa mari tiri kudzidziswa asi tiri kukoshesa mari asi kazhinji kacho zvine riski yekuti chibereko chinenge chichiita chinenge chichikuvara unogona kuita kensa unogona kudemenja chibereko zvokuti ramangwana kune vachiri kubereka unogona kutadza kubereka nekuti chibereko chinenge chaafected saka kune vamwe vari kukurudzirwa kunzi kana uchida izvozvo unopfeka lemon unotora sort of cotton wosvinira juice then woita se wopfeka than kuisa uri mushonga zvotodzora lemon juice but ndida kungotaura ndakatanangana neni nekuti mataura ndikona kuti muri muhombe kune umwe uyu umwe uyu muri kutarisira kuzosiya basa mani makore mangana ini nangu pari zvino ndasiyana nezvandaita kutara iye zvino taakuitawo zvemafoni tichaita zvepata SlyMedia taakushandawo nemafoni ndikaonawo client ndobatana pachibatana pafoni tongokumadetails ozotifonera hatikaita zveye zvokukombita nevana vadiki taakuitawo semunhu ane mukwasha nemuzukuru hazvichaita kuti ndoonekwa ndiri unosanganizana nemukwasha zvikatako saka taakuitawo zvemafoni asi mane makore mangani muri field ndingati ndana about 12 years. Okay. But 12 years tomboti muri kungofungisisa zvinhu mungafunga kuti varume vamarara zvavakasvika tota musati maona munhu anokupai mishonga inogona kuafekta zviri spiritual chaizvozvo mune training here dzamunoita uye munoita kupi dzinoita kuti munhu akutorai nhasi mangwana ati ndoda kutsvaga pane munhu maqualities apa munoratidza kwaari anokwezva service yako yaunomupa ndio inoita kuti azozvi customer care yacho tiudzei unofatawo zvakanaka wava munhu asiri rafu ngemaporopoza unokunobatsira unemburegesi kwakachena utorawo twembe twake tuyosopa laini wobudomba mangu akaita sei akachena mangwana anodzoka womubikira chikafu wotenga muriwo ndikubikira wotenga muriwo wobika wena vanenge vasina kugara plus ndaitombotaurawo pamushonga
para chokwadi mahure zvekudzora kutsasupa romudzora mushonga nokuti haana nguva yake kutsvaga kuti avhare aite zvemushonga nokuti anosangana nevanhu vakasiyana siyana saka kuti azodzora uku hazvitombokwanisi hazvitoiti kashoma unless kana watova no permanent boyfriend ndipo ungazodawo kuzvigadzira nyama dzako kwete kuti uchienda patouchline hazvikwanisiki. Komishonga yekuchivarume okwezvivarume nangu pandaenda kushungu ndasingashandisi mishonga ndaingogezwa mume weti chete kugeza weti chifumuro kana kusakana mishonga maclients ayani ndodanyatonzwisisa mukuti munogeza neweti ndinongotora weti yangu ndoisa mubhaketi ndotogeza kugeza muviri wese mvura yako yekugeza yaunongoda unogeza then woita weti imomo then weti chifumuro inoshanda sechifumuro yekufumura chene kana ukasangana nemunhu anemushonga hapana chinoita se hapana chinobatira ane mushonga mumwe toti tikangosangana naane mushonga zvinototi hapana chinobatira asi amuzogezesa plus futi weti kushanda pandii ini ndaida kutaura paweti weti zvichokwadi yangofanana nechifungu yangofanana nesoti yemagoro zvangofanana munenge makamira patouchline handiti umwe ari kutorwa achienda achitorwa achienda iwe unonga wangoita se makangomira saka kana wagezawo weti uyu kana ane mishonga yake yaanenge anayo hapana kumhanya kwaachaita nokuti ndatofumura zvese chii mishonga yake kumhanya kwega hachamhanya taakumhanya takangoenzana kakuti ini ndogona kutomhanya iye achisara ari pachi ari patouchline uye zvakangofanana nesu isusu zvakaita kunge ini ndagogo ane muzukuru 1 inini mazuva ano kana zvekuti anoenda patouchline kanoenda kumabhaa mazano mabhaa akavhara zvokuti kana ukatoenda kumabhaa unogona kumhanyiswa nemapurisa morohwa saka iye nezvi inini neshabhini ndakabva ndangotenga ndingotanga kashabhini kangu izvi hapana kwatombosvika nazvo tiramba tichimhanyiswa nemapurisa izvi saka ndinongoita shabhini ndakaita shabhini rangu pamba shabhini iroro ndinatobatawo chi maclients vakauyawo maclients ipapo ndi munhu akuzvitira tunhu twake kai handisingomirira chimuhani ndakaonawo munhu anenge angondidawo ipapo tobva tangotaurirana toita madhiri edu zvavharana akaona kuti ndamubatawo zvakanaka nekutarisirawo unokuona kuti ndiri mudzimai wake akaita sei akarongeka anodzoka futi yega ndisina kumusedza kana pane wanenge ndichida wendwa ndinopawo nhamba dzangu dzefoni tenge tangobatana kuti aiwa nhasi kuna nhingi usauye unozoyawo musi wakati saka weti yakudirwa simba nemapurisa ndadzokana nemapurisa aiwa weti haishandi kumapurisa weti inoshanda isusu tega tega dzinenge tiri patouchline ndandawedzera panyaya dzemishonga idzodzo nezvandakamboona ndandatoenda kutinoona vanhu vangu kumacheckups vasikana vanogara saka vasikana ndinawo vamwe vacho vanogara pamba pakaungana ndatosvika vane noisi zvechokwadi nenyaya yemushonga iyoyo mwe achipopota azora mafuta angu ndiani mafuta angu ndakakudzedza kuti anenge aine zvinhu zvangu nemushonga wangu azora mafuta angu ndiani vachitoita noisi vari pamba ipapo zvikanzova zvona sei kuti azora kanzi azorwa mafuta angu pandangoabata chigaba changu ndaita sei ndazota zoro saka kana noise futi mushonga iwo kwekutokonzeresa maviolence futi vanhu vanenge vakurovana nenyaya yemishonga iyoyo ndakakudza musabate zvinhu zvangu nezvine zvazvino pandazoenda mwe musiwo mwe musikana futi aitokomblena achanzi shuwa kudisira gaba nyowani remafuta kuona mune weti yange chataurwa iwe saka kuroti vakatorangana vamwe kuti gatiseichi weti mafuta ake murume imomo saka mishonga iyoyo shuwa iripo ko panyaya yemaclients pane akambosangana naye dambudziko rekuti pamaclients anoramba kubhadhara apedza kuvenyuza mushonga kuti kana muchinge mapiwa mushonga nanambuya kana kuti vakutemererai
kuti kuda mudziye kana kuti muite sei munozoshandisa protection kana kuti munenge makungoita zvakadaro protection inoshanda okay po hamusangane here nevarume vanenge vachikumanikidzai kuita zvakadaro ene musiri kuna tinosangana navo ave mazuva ano handikuuza kuti chii ndo vatoo nhamba yakawanda unotosimba ndikwe kutozviramba havasi kutombotya kana ndamunonga parodwe kana kuti handimuzivi unotosimba ndiwe kutozviramba nokuti wakatozvisekerera vese 10 vanenge vachingoda zvakadaro saka pa10 apa because pakambobuda ishu yerisk yokuti murume anotoita kuti state pa$5 kana pa$1 anotoda kukupa then indosere 5 ondipa life zviri kufamba sei risk allowance zvanga zviriko shuwa izvozvo zvinoitika kudaro zvizotipa vanhu paassessment renderekandatombobuda ndarikuona uchibvunza munhu anotokudza kuti pavanhu 10 vandotorara navo ivavo pazuva kwakauya munhu anenge aine kana 20 US ndogonotorara naye akadaro zvisina protection saka ndopaunenge wakuzotomukanzela kuti aiyewa chiri kuprotection chichiinode but zvitoriko zvinotoitika ndinowanzwisisa kuti munobva mune mafamilies akuzvitamira sei kuti refuge amuri and then vamwe mati muri mberi varume venyu vanenge vachiti zvakamira sei muri refuge kuri seni zvangu kufamily yedu ndakatoona kuti vakutozvitambira nokuti kutochengeta vanhu mumusha handisi ndakatovakisa imba kumusha irikutogara vanhu 4 rooms kwakatorwara ndotofonera unzi nenge arwara ndotoita plani ndotoona kuti hamanga anandisa chipatara samutora kuti mari yechiunu iyi inovaka imba tokanda masociety muchiita mari pamunhu na $20 pashona kana muri vangani $10 pazuva kudhara zvinhu zvirikula kudown site yawo taikana ma10 pazuva pamwe 10 pa10 pamwe wedu andishanda vana vari kuita mari motovaka wapedzisirwa nokutengesiendera nemasylvesters wakwidza wakayomboenda kumusha maziva saka kumusha hakuna vamwe here vekuti maticha kana manesi asi hana kuvaka dzimba iwewe nebasa rako irori wowakaidzimba kana njonda chaiyo unoivakisa imba kumba njonda ndochi munhu ane mari waunenge watanga kuitana naye besuku mapinda murudo rwokudanana bebhadhe musha kwegolendi anosvikaona mumba kwenyu akutogadzirisira zvinhu zvepamusha time siyana ndegaitive mtevele tiri papa nditi like tomotichipa club namanheru ake kobvuka waya vanhu kana kuti 2 kana kuti 3 vese vari kundida saka manje tichiti kana uri njoda siya something because iwe ukauya upledge wekuti wadida uye handidawo saka ndotokuitisa zvaneni chida because ndogonoti kudzotonohwa wakadai kana usingakwanisi kuutenga mumwe ani kuti handidawo anogonoti ndokwanisa se kuutenga like kutori vangu zvisho vakatotenga moti vamwe atinotoziva nekuti unogonodana nevanhu vane mari wadziwe kukupa mari unotopiwa mari uchichengeta mari yako mumwe munhu chaichai nasisi vangu vakatotengerwa stand nemumwewo munhu wanga atoriwo mpo munhu yeye adana nona vakasanganawo navo asingazivi kuti sex wedu vakatosvika pakutopiwa stand zvinoitika inini ndiri festival yamai vangu ndisisi womwana wasisi wamai vangu wamai guru zvakafanana nemurume ari kugara naye zvairi achiita ngosisi vangu vanga vaine bhawa saka ndaimboenda kwanzvimbo ndokwaiuya achidanana naye saka ndichirara naye akauya ndakatanga aitori wandakangoonanawo naye bva tatongorara musiwo abva aenda the next day bva adzoka
saka ndakanyatsoona kuti munhu uko ari kuenda achidzoka kana unoshanda mazoodzoka mari yake angatopota achiti akainoshanda koya toidyira kuti kwandienjiri saka aigona kuti akashanda kana mari yake kawanda yatombochengeteswa maseche wemari ndo aitouya achindichengetesa saka nekuzonditrasta nekutozogara tese angatorongomana but takaenzana makore edu but anga asina mwana ndine vana 2 ndiye murume wangu andotogara naye angobvunza wai kuti amai ndazva nditi makarorwa zvinosika here zvesexual nyangwe mamwe kusika zvinosika kwandiri hangu zvinogona kutadza nenguva kusika but kwandiri ndakatozvisiya nenyaya yekuti ndakabva ndazowana chikoro peer education yandakabva ndanonotrainwa ndapeeducata saka ndatokuzvisiya hazvisitori mandi ndotoenda kuchechi kuclient yenyu yakandifonera apa ndanenyu nhamba pafoni but ndakatozongoona notungoonana murodhipo lato here bho here kaunhu manje kekaike kuti kana wanga uri free kekungoti kekaia kanonetsa kuti kanyanyobuda mauri kanozoti papa epai kakuenda kachikamuka asi titori asha kucheche zvino toti 1 2 hatizivi kuti Bindura University munoda kutaura kuti chi